haasi kumira kumanidzana nevarume. Iye murume anonotora mukadzi waari kuona kuti ari kuyamwisa, ari mukaka uri kunhuhwa, vagara vachidanana nemurume wacho. Iwe ndiye mwana wako wokutanga. Saka wakuno umwe murume akabvisa tsvakirai kuno. Gogo ndo pamatora. Aiwa ndisi mama wake na mama wake kwa kwenda wapi? Une makore mangani? 18. 18 wakaberekwa, mwana akaberekwa gore ripi? 27 April. Mu 18 years kuloti wakanyengwa uchirepewa ukaningiriwa. Mwana wenyu musungwa amusungisa kumapurisa. Ne rape case. Kana nenjere dzacho tikadzitarisa unoyatsona kuti under age mwana haana zviri musoro kunze kokuziva tsvimbo kupera. Mwana ndiwa onja ndikuda kuti angondibhadhara inini mwana wangu. Handisi kuda gogo kuti muite business nemwana uyo rekuda kubhadharwa. Ndati mune dambudziko here? Handina dambudziko. Ndo mhinduro dzandiri kuda idzodzo. Hachisina basa nemi yakutoziva varume nebasa iroro. Mwana kana aziva murume zvisina tsika akuremekedzei zvachese. Anenge amupengo chaiwo chaiwo. Vanhu vachiti akamubokedza mwana wokwanhingi. Musashande nekurarama zvinhu zvakadaro. Pamusoro imambo, pamusoro imasabhunya yandakamhangara ndiye musikana wangu. Nodi akamitisiwa. Amitisiwa kudaro ndaenda kwaFuei, ndazodzoka kwaFuei. Ndadzoka kwaFuei ndakaona uyu asipo. Ndandamusiya mumba kwavo, ndikaona asipaenda kurekesheni. Ndikati saenda kurekesheni chibvunza ana menini vake. Zvanzi uya arohwa mbama ndobhamhanyira kuenda kurekesheni. Ndikati arohwana akati arohwa nemurume wake, ndikati wo. Saka ndopa ndakatofona ndikati ngadzoke. Afanira kuenda ikoko ngadzoke kumurume wake. Zvishuwa ndakatakura mwana uyu. Ndikaenda naye kumba kwava. Ndikasvika kuno akati makamboona mukadzi wangu. Achiuya komboni ndikati ai. Makamboona nini? Ndichiuya komboni. Ndikati ai. Akati handidi minyerani panapa. Ibvai panapa ndikuonai. Nimuzukuru wenyu ibvai panapa. Zvesho ndakaimbira muko ndikati beta basa mandituka. Ndikaenda kumba. Mwana akanogara mazuva akatoti mazuva akakwana kubereka ndobva abereka. Vakauya vese vakapurudzira mwana akauya nebhegi rawo rembasha. Tikafara nemwana kuti aberekwa. Bhegi rawo rembasha wagara mwedzi yanga wanditaura ndichava nemari kungoti zii anomboya nemari wabva wangonyarara muna June anomboya futi nemari. Tikati saiwa mwedzi uyu tikatarisira anomboya nemari kusvika manje anomboya nemari. Wabva ipapo ndo pakazouya akutora mwana achimudzorera achitora mwana achimudzorera svika akazotorerazve mwana uya akanorara ikoko. Aiti akaenda iko anga achiuya apa akabva anorara ikoko. Mangwana ndobva aswera. Saka ndikati usiku hwese amwei mwana masikati aswera asina kumwa usiku haana kumwa. Kusvika iko zvino asina kumwa mukaka. Saka mwana toregeswa mukaka kwako. Zvesho mwana haana kuzotorega akabva atorega kumwa mukaka uya. Ini ndikati ndorwadzo nokuti andidhere nokuti uyu mwana wangu haana amai haana baba. Ndesaka vadherera. Nyaya yamaringana yekudare ndeyekuti chiiye zvino yakakutsamwisai yamati mutakuenda kwamambo. Yakanditsamwisa ndeyekuti nyerani. Ndiyakanditsamwisa vachikutukai. Ndiani aituka? Ndiwa. Varipo vacho ava? Vacho varipo kana chanyebedza ndoda. Ndikuanyebedza. Vaikutukai? Saka pamusoro pezvomundituka mwana wangu akampa pamiri. Chinzwai. Mwana wacho ari kupi mwana wacho? Mudiki wacho mwana wawo ari panza. Ane makore mangani? Ane gore 2 months. Gore 2 months. Ane gore 4 months. 4 months. Mwana akatorwa akaenda kuna baba vacho. Aenda kuna baba vacho. Uyu mwana uyu ari kupi?
uyu akazoenda akazonyengwawo nomumwe munhu akagara murume ndiyakatanga kuroora uyu ndo vakazoroorwa murume akatiroora ntoveni hamusi kupindura zvandiri kuda handidi zvinhu zvekudzungaira pamberi pangu apa teererai kana ndichikubvunzai mibvunzo ndati inini uyu aripi uyu paaitorerwa mwana ane gore ne4 months ari kugara kupi anogara kumba kwomukomana wake ane murume waainaye asiyana neuyu ane mwana ane gore ne4 months ane gore 4 months akamupa mwana ane gore 4 months ndiani akamuramba mwana wamapinza iwe ndoda kutaura newewe usanyebedzere kudzungaira pamberi pangu apa pindura zvandiri kubvunza usanetsese gogo apo nyaya dzako iwe mwana ari kupi ari panze akatorwa sei mwana ane makore ane nhingi gore ne4 months akatorwa nesimba ripi vakangomutora vega kuroora ndokwavasingade votora mwana ndozvamuri kuita baba mwana ari kupi ari kutaurwa gore 4 months ndokusungisai kumapurisa mukasungwa mukaenda kujere nazvo izvi regai kuti kana mukagara nechirikadzidzi moda kudherera vamwe vanhu muchitonga nekutonga kudzimba dzenyu muchitonga vachemberedzi hakuna kuita zvinhu zvakadaro mwana wamukatora imimi uyu kumbisa pana mai vake muri kurarama naye ari kumba kwani mwana uye zvino chakakuitisa kuti mutore mwana uyu chii makabvisa tsvakirai kuno kune vava kwekuratidza kuti mukadzi uyu ndewenyu saka mwana makamutorere chii haikona kupupura mashoko iwayo musataure izvozvo muri kunzwa ndiri kukurambidzai kutotaura kuti patakamutora handiri mapaura imhosva yamaipara saka ngatimirei ipapo ndoda kuenda panyaya yekuti simba rekuzochinotora mwana ndewamakuda imi mwana uyu tsvakirai kuna hamuna kuendesa kumusha kwavo mainotora mwana wemuchiti chii chamuri kutora chivanhu ndo chatiri kuda ka mwana anonorarama nemaheu mwana ana mai vake muchitarisa mwana kuyamwa angabatwa chirwere mwana uyu kwete chitaurai tinzwi zvamuda kutaura nyaya yakaitika pana mwana wanguroora wangu nguva dzese ndofunga kubva pakutanga ichiri mimba kusvika asunungukwa kusvika vazoita zvavaita izvi ndaitaura navanasevere vangu vanova ndivo vakagara apa nguva zhinji dzose ndichivataurira matambudziko angu ndichivaudza matambudziko ndeyenyu here ayo aiwa pamukadzi womumwe mwana wenyu ari kupi sei asina kuuya kudaro ini chekuti ndanga ndapiwa ndini ndakamhangarirwa nyaya yacho ndati mwana wenyu imi maimhangarirwa nyaya yenyu here kana kuti nyaya ndeye mwana wenyu nemukadzi wake ndeye mwana nemukadzi wake right masungwa imimi sababa handiti ndimi baba munhu mukuru mumusha imomo ndimi munofanirwa kuona kuti zvinhu zviri kuitika panapa izvi mwana ari kushandisa mogara kupi chaiko ndogara kwakrima kwakirima chikirima manje chamuri kuita zvinoda kugadzirisai musaite zvechikombonizimu mukurarama handiri mapanzo hatidi kutuka vanhu nenzvimbo dzavanogara muchirasa unhu muri vanhu vakangofanana nevamwe but itai zvinhu zvinoita kuti dare neukuru nechii zvinge zvichikuremekedzai mwana ane gore 4 months anotorerwa mai vake moitawo kunofidha nemaheu kuperekedzera kuuraya mwana akaiwowo hamuna kana kubvisa tsvakirai kuno kana chimwe chinhu chinoratidza kuti mwana ndewenyu mukadzi ndewenyu makumutorera mwana asati akwanisa kudya kana kuita zvimwe imhosva ndo mhosva yenyu yekutanga munyaya iyoyo gogo ava ndanzwa vachiti maivatukirei handina kutuka gogo ndakavati inini handikwanise kunge ndichitaura nemi dai paita munyai sekuuya kwamakamboita kwokutanga kupa makatora mwana muchitora mwana makaendesa munyai munoita munyai musina kubvisa tsvakirai kuno vaita munyai wekuti chii pakati pazvo ini handisiri ndainge ndatsvaga munyai wacho ndati imi maida munyai kai maiklema munyai ko munyai ndewana ndimi munofanira kunge mune munyai wenyu
handi ndimi unonobvisa tsvakirai kuno, ndimi kamunotsvaga munyaya kaunobvisa tsvakirai kunoko. Ava vakukuzivai kana paitika dambudziko woenda kaiwo kumunyai woti vanhu venyu vaiva zvavakuita. Handiti Mapaula, ndiudzei kuti imi mai vakuvati imi ngavatsvage munyai wekuti chii. Ari kurera mwana uyu ari kupi mukadzi wenyu imi? Amai siyai kuita kwakadaro. Muri kuzvinzwa zvandiri kutaurirai? Nyoka yekubereka, guru rekubereka iri rakafanana. Manzo, hakuna kuperekedzera zvinhu zvakaipa nokuti zvaitwa mumba menyu. Zvikaitwa mumba menyu zvinhu zvakadai imi mungafare nazvo here? Munofanirwa kutya panyaya iyo. Zvinhu zvakadaro mungafarawo nazvo here? Gore rimwe chete mwana anofanira kuyamwa kwechi. Very good. Gore ne6 months. Imimi uya ane gore ne4 months. Matotora haadye, anorarama nemukaka. Uya atotiza kudhara atororwa nomwe murume. Hakuna kugara nenzenza dzevana mhani mumusha muchiita zvinhu zvakadaro somo. Moyo wake hausi kutoora kurwadziwa nemwana wasiya akutoenda kunobereka vamwe vana. Hatidi unhu hwakadaro. Ndo vana vamunoona vachirarama, birth certificate hariwanike. Vana ivavo vokura kusvika apapa chitupa hapana. Handi Mapaula, hatidi kurarama kwakadaro. Haasi kumira kumanjana nevarume. Iye murume anonotora mukadzi waari kuona kuti ari kuyamwisa, ari mukaka uri kunhuhwa, vagara vachidanana nemurume wacho. Ndizvo hatidi kuita kwakadaro. Ndoda kukuudzai vana ambuya, chikomboni inzvimbo yekugara, kwete vanhu vanenge vari munzvimbo imomo kuti vaipe tigokuwana chituko chokukutukai kuti vanhu vokukomboni. Hatidi zvinhu zvakashata zvakadaro. Handiti Mapanzo, tiri vanhu vamwe chete, tinofanira kurarama tiri pasi petsika imwe chete. Mwanayu iwe ndiye mwana wako wokutanga? Saka wakuno umwe murume akabvisa tsvakirai kuno? Gogo ndopamatora? Aiwa ndisi mama wake na mama wake wakapenda wakapenda. Vari kupi mama wakafoyi? Handiti nhasi muri muno mudare? Iwo chavo vakatora mari? Ndakabvatswa nokuti ndini ndakachengeta. Ndati vakatora mari yetsvakirai kuno, kureva kuti vanhu vakuru mukati menyaya yachona ndo vanenge vachiperekedzera kuuraya imba yemwana. Iwo ane mwedzi mingani kune mumwe murume? 2 months. Saka nyaya yemwana mainge makaitarisa sei? Asikana tikutaura nemi. Nawe yemwana makati ngaagare hake kuna baba vake here mega? Murume wamuina yanoziva kuti mune mwana wamakasiya? Noti ndo matambudziko anozovepo iwayo. Une makore mangani? 18 wakaberekwa, mwana akaberekwa gore ripi? 27 April. Mu 18 years kureva kuti wakanyengwa uchirepewa ukanhingirirwa. Mwana wenyu musungwa, amusungisa kumapurisa nerape case. Manga chena inoparira parire nhema. Kafarisa muri uko munozvitinhira muna taisireva ndokuendesai kujere. Ari kutoti 18 years
asi apo akatobereka mwana ane gore ne4 months. Kana nenjere dzacho tikadzitarisa unonyatsoona kuti under age mwana haana zviri musoro kunze kwokuziva tsvimbo kupera. Imi mwana wenyu ane makore mangani? Wangu ane 23. Andini mapona aimbunyikidza mwana mudiki vaishandisa kuti hakunwa kumakomboni kuno tunoonekwa nani kujerusi. Costa Makwinja. Mapa mwana mumutorera mwana wake. Hakuna nyaya dzakadaro. Nditi mapona. Saka yambiro yangu handisida kubata zvimwe zvakawanda izvo ndichazozvishandisa pamberi. Panodiwa mombe yedamage remwana uyu. Mombe yedamage remwana uyu. Podiwa mombe yemwana mukomana waabereka wacho wamuinaye. Nhasi uno mukamudzosera mwana iyeye kwaari kunogara uyu imba yacho nafuti iri kufa. Kunzi handidi munhu ane mwana wake pano. 2 dambudziko rinoramba riri papa. Ivo vana mai vachona havasi kuzvitarisa izvozvo kuti zvii zvichazove riri dambudziko mangwana. Mwana wenyu akasapatisipeta munyaya yandiri kutaura pano, kana imi kumira naye sababa wake, ndokutaurira ndiri pano, chakala. Panodiwa mombe yemaputiro kumwana uyu. Podiwa mombe yemwana wenyu mukomana waabereka. Dai ari musikana dzadziri 2 mombe dzacho. Handiti mapona nehwai kwamama yekuchenura kuita kumwe kwakashata kwamuri kuita mumatunhu medu. Imimi mwana wekuchengetwa kwaari kuitwa kwambuya vake ikoko kwacho ikoko zvakaitika zvakatoitika. Mune chisoro chei pakurarama kuri kuita mwana ari kwaari ikoko? Inini handiri hangu chisoro mwana ndiwawo chandikuda kuti wangondibhadhara inini mwana wangu. Handisi kuda gogo kuti muite bhizinesi nemwana uyo rekuda kubhadharwa. Ndati mune dambudziko here? Handina dambudziko. Ndo mhinduro dzandiri kuda idzodzo. Kwete kuti handina dambudziko chandiri kuda kubhadharwa chete. No. Zvaakanotorwa neumwe murume makabhadharwa chinhu here migogo imi? Handina kana senti. Mukaona munhu uchirera mwana wako kana muzukuru wako uchimusvitsa apa, dambudziko raunenge wasangana naro rinenge rakakura mukurarama kwake. Hachisina basa nemi uyo akutoziva varume nebasa iroro. Mwana kana aziva murume zvisina tsika haakuremekedzei zvachese, anenge amupengo chaiwo chaiwo. Vanhu vachiti takamubokedza mwana wokwanhingi. Musashande nekurarama zvinhu zvakadaro. Muchechi wacho ndo vandiri kutotaura navo ivava. Sekuru wacho handisi kuti vanitaurire nyaya iyo yekuti vauya kuno kudara vozonitaura ndo vari kurera mwana varitoziva kuti mwana ndewavo. Zvandiri kutaura ndo vandiri kutaurira. Mombe 2. Mapanzwisisa. Hongu ndiri kupanzwisisa. Hadzisi mombe 2 chete. Pane why chimidzi munofana kubhadhara 700 US. Ndinozvitenda, ndinozvinzwisisa nekuti vanhu tinenge tisingazive mitemo, asi kana tichinge taenda kumutemo unotibatsira tochiziva kuti zvinhu zvinofana. Pane nyaya dzakawanda dzandisida kupinda madziri manzwa ndichikutaurirai. Handidi pati zvombo zvangu zvekushandisa ini manje izvozvo. Saka dzinouya rini mombe? Pari zvino hangu ndanga ndati ini ndichazokumbira dare
ndokumbirawo nguva nemazuva yekuti ndikwanise kuunganidza mari yacho sezvinhu zvangouyawo ndisingafungire kuti ndo zvichaitika, zvinhu ndanga ndisina kugadzirira. Saka ndachikumbirawo dare kuti rinipo mazuva atinenge tataurirana kuno kudare ndochiona kuti ndingazozvifambisa sei. 21 days kubva nhasi muda tikupei mazuva isu hatisi tokutsvagirai mari, hatisi tokutsvagirai mombe, muda kupiwa mazuva nesu 21 3 weeks. Mukati me3 weeks munofanirwa kuratidza dare rino iri kuti chii chamaita, nokuti mwana uyu kawo hamuna kupara mhosva naye nhasi. Mungatiti mambo vandipanika kuti 21 days but hamuna kupara mhosva naye nhasi. Mhosva iyi ndeyakare, panotori nemunhu akutodya sadza wamuri kugara naye. Handiti kuratidza kuti nyaya isi yanhasi ine mazuva yaitwa. Mombe yemudare inoita $300, wai yemudare inoita $100. 7 days wai yamambo inenge yauya padare. Kubva nhasi kusvika musi weSaturday weFriday inouya inenge yatouya ningi iyoyo kana kuti $100 yacho. Musaite kuti ndikuteverei mumashure nenyaya iyi. Musati mabva kuno munosvika motevera gogwava makuvashungurudza. Handiti mapanzwa? Maona vanhu vatachinyorera tsamba apo kuti endai kunoona officer in charge. Munhu atongwa mudare akuenda achinothreatena munhu akamumhangarira kudare. Imhosva unosungwa ukaenda kujere. Handiti mapawa? Munofanira kutoramba muine ukama. Dare zvamataura mataura zvinhu chakanaka kuti dare tafara kuti mukaenda kudare munonosangana nekuziva mutemo. Mwana ne18 makore zvichidzika pasi abatwe ndozvekutaura mutemo wenyika. Muri kuzvinzwa? Zvisinei kuti akamhanya unonobatwa iwe uchichera mbeva pakabiwa mbambaira dzevaridzi. Asiri akamubvisa usikana hwacho ihwohwo. Iye arikungosvika achingoti pakanaka. Munosungwa mukaenda kujera. Endi makore achona not less than 10. Saka mwana wenyu asashamisire ari paari kuhwanda dare oti mheno mudhara anozvionera. Mumuudze kuti zvanzi neni yawakatanga iyi yakakura bhadhara zvataurwa nedare. Handiti mapanzo? Haina kuperera ipapo. Manzwa achiti kuwanza zvimwe kuti chazitaura pambera nakuona kuti mimi maitora mwana. Next court. Problem. Pamusoro iyi ameno ndingataure hangu pari kutorwa kwemwana. Taura chiti. Kana makatoreswa hameno nenzira ipi, hameno ipi, imi mukatora. Nhasi mune mwana wokubvuma kuti makatora munhu, musapinde mukutsanangurana nenyaya idzi. Hatina kutora mwana. Hatina kutora mwana nechisimba. Mwana upi? Ari kutaurwa wacho. Uya ari muno. Mukomana. Hatina kutora nechisimba. Hamuna kutora nechisimba kuti makamutambira munaye. Tainge tataurirana navana severe vangu. Ndichiti patiri kugadzirisa nyaya yekuti ndizobvisa zvinhu zviri kudiwa tibatsirane sagogo ava havana kana murume anoshanda kana munhu anokwanisa kuvariritira kuti vachengeta mwana yeye. Saka ndakandangoti inini ogara kunoku kana kuti ogara kumba here tichibatsirana tichitambidzana. Makaita chinhu chakanaka pakuringirira mwana wenyu. Ndakurambidzai, ndakupai saini yekuti chokati. Saka muri kundiratidza kuti mune shungu dzekudi ndinomirisana nemi. Kwete ma. Handiti mapawa. Panodiwa mombe yekubhadharira mukomana wacho iyeye wamuri kutsvaga kuti anorarama sei. Iye mwana wenyu ari kupi kwemi? Aenda kubasa kumakorokoza. Chikorokoza. Vasati kana ukanzi mukorokoza hausisiri munhu. Izita rebasa. Atotangawo nhasi. Handiti mapawa. Makamusvavidza mwana wenyu. Ndimi munomuitira zvese. Handiti mudzidzisei kuti aiwa chaachigondora chaachimombe.
kujera hakuenderwe munhu, unoenda wega. Tsvagai pfuma yandataura. Handiti moramba mune moyo wokutorera munhingu muzukuru wenyu iye sekutaurirana kwamakaita. Handiti hatina kumbosvika pekuti makatora mwana nechisimba. Ndangobvunza kuti maitora mwana musina kunobvisa tsvakirai kuno, muchiti muri kutora mwana wani. Ndingangonobereka nemwana womunhu ndototora mwana ndakutogara naye. Imi nyika ingadai yakazara iyi vana iyi. Ndo basa rinogonekwa nevanhu iroro. So next court, Mofu.